Zita rangu ndinonzi Margaret Kasakasa. Ndinokugamuchirai muchirongwa chedu chatinacho pazuva ranhasi. Tina sekuru vatitsika vari muno mustudios. Vane nyaya yavo yavauya nayo. Saka regai vakuzivisei kuti vanonzani, vanobva kupi, uyezve nyaya yavo yakamira sei. Zvakanaka. Pamusoro ruzhinji weZimbabwe. Inini ndinonzi Richard Mudimo, ndinegara kuKaroyi. Divi randinegara inini Nyangoma. Settlement scheme ndegara muvillage 1. Izvine yakunzi village 9. Ndotori nepamba pangu, stand yangu yandiri kugara. Asi ndiri kugara ndiri ndega ipapo. Right. Inini ndakaroora mudzimai wekutanga ndebva ashaya. Ndebva ndazoroora mudzimai wechipiri. Zvandaroora mudzimai wechipiri, mudzimai wechipiri anga aine vana vake. Zvanga aine vana vake, takachengetana isusu nevana vake pamba pangu ipapo. Ini ndine vangu varipo ipapo futi. Saka tadaro isusu ndebva tagara ndebva ndabereka mwana mukomana nomudzimai iyeyo wandikazoroora kechituku kubva mune wakafa. Tabereka futi mumwe mwana wechipiri musikana achikambaira. Amai ava vakabva vatanga kuti inini zvandiri kuda kuti tiite panapa ndezvekudai. Mwana wavo musikana aripo, anga aine 16 years. Aripo musikana uye. Saka zvikanzi izvo, inini zvandiri kuda panapa Mudimo ndezvekudai. Ndiri kuda kuti iwewe utore mwana wangu musikana uyu aite mukadzi wako. Mwana uyu anga aripo ipapo siwoyo. Ndikati dzimai, zvinenge zvambofamba sei kuti mwana uyu azeva mudzimai wangu iye ari mwana wenyu. Zvikanzi aiwa kwete izvozvo ndakazviona kwataigara isusu. Kwataigara ako ndakazviona stereka zvishupe izvi. Ndikati zvine shupa. Zvinoitadza kushupa sei madzimai? Kuti ini ndizotora. Zvikanzi zvandiri kuda ndezvekuti ndiri kuda kuti mwana uyu nenini tese tenga tiri madzimai ako. Ndikati kwete, hazvikwanisike mudzimai kuti tidaro. Zvikanzi zvandiri kutaura inini ndezvisatoitika. Ndikati hazviitike izvozvo. Tofunga takagara. Tekabva tamboinyarara nyaya iyo, takagara kwamakore pamwe gore rese. Saka musikana uyu zvaaita ndezvekuti aiti inini ndikaenda kumagadheni aiteera, akasvika ikoko aikwanisa inini kunibata. Akandibata achitaura kuti iwewe ndakakupiwa pai namama payapo. Saka iwewe kana uchiramba kuti iwewe undiite mudzimai, ticharamba tichinetsana. Ndibva ndati iwe mwana iwe, makore ako haasati akwane kuti uite izvozvo. Takagara futi svika musikana asvika mu 17, 18. Ndibva ati iwewe uri kuona kuti apa ndakura manje, ndakuda kuti iwewe uchindiita mudzimai. Nokuti amai ava ndatovharisa kuti vasave mudzimai wako iwewe. Ndikati izvi zvine shupa. Zvikanzi hazvishupe. Nyaya teimirira ndisu. Inini amai vangu teimirira nyaya iyi. Ndikati kwete, zvidei pazvinhu izvi. Zvikanzi hazvipe. Saka mazuva iwayo inini ndanga ndine karedhiyo kaseti kanga ndinako muhomwe kandaigara nako nguva dzavaindishunguridza vanhu ava. Vaikwanisa kuti inini kana ndiri mumba naamai vemusikana uyu, amai vemusikana uyu vaikwanisa kundistundidzira vachindibudisa mumba, vachindiendesa mumba ine musikana uyu, tipinda umu ndimune mudzimai wako wandikakupa. Inini handichada kuti iwewe ndichisangana newe pamubhedha, ibva enda umu. Inini ndoenda moyo musikana uyu ebva anditambira achiva kuti iwewe zvataita ndizvozvo. Ini ndete manje apa zvinhu izvi zvideipa kwaikaenda kwamambo. Musikana aibva ateshoropodza namambo wacho. Tikati ikaenda kwasabhuku aitebva ateshoropodza nasabhuku wacho. Saka zvinhu izvozvo ndezvikatozondihwitinisawo inini nguva dzatikaenda kukoti. Saka izvozvi so musikana uyu akatora musha uyu akautonga. Svika ndabereka naye vana 4. Amai vacho vakauya vakati
nguva dzanga wapika jere wakauya wakati iwe roora mwana wangu. Ndikati ndiroora mwana wanyu, zikanzi handitiudza kuti inini ndakamupikira mwana jero ndakomwesewa paine nyaya kuti ndakakupa mwana, saka unefana kuroora ka. Ndikati handingarambe sezvo mwana uyu ndinaye. Apo mwana anga ari mu 20 years, mu 20 chakuti years. Ndibva ndaroora mwana uyu sezvo ndaiwana mari kuhurumende neimwe yandaisanganisa pataitengesa zvinhu pamba, ndichimubvisira mbichana zvikasvika mari yavaida. Vakachondobvisa, ndikabvisa mbudzi nenhengi maputi. Mbudzi ndiyo yakasara, maputi ndakabvisa, zvese zvaidiwa ndakabvisa. Saka musikana uyu apanduka pakukura kwaaita izvezvi, wakuma 30 years, ari kuti inini mari yawakabvisa yekuroora iye yakapera pakubereka kwandikaita vana newe. Wakuchifanira kubvisa imwe mari kuti undiroore madzisekuru angu aya aje, nokuti madzisekuru ake nguva yandikaroora vanga chatovakura. Saka apa ndeyo zvavaita upati vese, inini ndasara ndega semunhu dzisingaone. Hapana kana chanisakwanisa kuita, masimba ese nezvinhu zvanga zviripo vakasiya zvaparara. Ndemagariro andiri kuita ruzhinji weZimbabwe, ndatenderera pfungwa, handichaziva zvokuita. Saka pasekuru ari kupi mukadzi wenyu wekupedzisira? Mukadzi wangu wekupedzisira izvi ari kwandikatobva nozuro ndichiuya kunoko, padhuze nepadhuze paanegara. Nepamba pamunogara? Saka pamuri kurarama sei? Inini ndiri kurarama zvisingararamike nazvo, nokuti ndotoita mumwe murume anotombondikwanisa kuti ndichibikiriwa sadza ndoyandipiwa mundiro kuti sadza iri ichai sadza iri ndeja sadza irori iri. Ndiri kuona kuti hapana kwatinosvika. Apa muri kugara nani izvozvi musingaoni? Apa ndiri kugara ndoga izvezvi ndisingaoni. Mukomana wamauya naye ndiani wenyu? Mukomana wandauya naye uyu mwana wangu anegara kwaamai vake. Saka naisekuru, apa mamuri kuda kuroora zvakare here kana muda kudzokera nemukadzi wenyu? Inini kuri kutaura chokwadi chakakwana. Mudzimai wangu uyu wakanditiza uyu achienda kwaamai vake achiti haachandida uyu. Ndanga ndine shungu yekuti dai ndanga ndine mari aitaurwa nezvayo kuti ndimubvisire, ndaitokwanisa kuti ndimubvisire, nekuti ndiye wanga ndajaira pamakore 10 years andagara naye. Tomboti aramba kudzoka, mafunga kutsvaga mumwe mukadzi here kana kuti kutsvaga mukomana anokubatsirai kuti agare nemi? Inini chinhu chandiri kuona tete ndechekudai choti kana ndikatsvaga mumwe mukomana wandingagare naye, mukomana ndiri kuona sendisingakwanisane naye kuti ndingagare naye, asi ndaidai kuti inini dai kwangu kuti ndikwanise kuroora mumwe. Izvozvo zvine qualifier nekuti mukadzi haasanduke nokuti anenge aziva kuti pambande pake. Saka apa inini rubatsiro rwamuri kuda kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsirei nayo nderupi sekuru? Right, rubatsiro rwanga ndisikwanisa inini, wandiri kufunga inini nekushuvira nekutadza kurara kwandiri kuita fungisisa zvakasimba. Kuye chikuru kushayiwa mari yekuti inini ndikwanise business. Nekuti business iri rinoita kuti zvese zvandiri kufunga izvi neuchenjeri hwandinawo ndikwanisa kuti inini ndirarame zvakanaka, nokuti ndakamboita storo itoripo izvezvi. Kana ndikaita ndichiti inini ndikabatsirwa neruzhinji weZimbabwe ndikwanisa kuhodha matemba ukariba ndoya ndichitengesa, goro rino iri maomero arikaita ndikwanisa kuterarama ndikatoya ndichikutenda ikono. Munotengesa sei sekuru? Munofamba sei musiri kuona? Right, famba kwandinoita inini ndisiri kuona ndekwekuti pamba pangu pandogara inini nevillage yatiri kugara inini, village yese iyoyo ine ndiziva ndikwanisa kutofamba zvakanaka ndichitoenda kugadheni ndotokwanisa kuita zvese zvinoitika. Shortage ndeyekuti handina munhu anenatsoona kuti mabhanana aya mudenga aibva here, mango idzo dziri mumuti idzo dzaibva here, handina. Ko chinji munochinja sei sekuru?
chenji yemari kazhinji kangu ndekwanisa kuti ndikawana chero mudzimai ane grade 5 kana 4 kana 3 inekwanisa kuziva kuti iyi 10 iyi 5 iyi 3 iyi 20 upenyu hwangu hwese nenge watopinda muraini. Kwakakunyepera isekuru? Mudzimai kazhinji chandinoziva tete ndechekuti mudzimai chaiye pamagariro andaita nevakadzi inini ndaita madzimai angwana kuita 3 asipinda mumaoko mangu. Mudzimai kana asi kuda tete haambokubira chinhu, asi kana asingakude ndenguva dzaanokubira. Tokutenda isekuru nehurukuro yenyama yanayo. Pane zvimwe iri watopa pane zvimwe zvangada kubvunza papatena nisida nena ndichifunga maybe mage achavhunza ipato yekuti vambotaura kuti munhu wechikadzi handiti hawanzochinja hapanduki but vakanga vanaye akapanduka murume hasi nani here kugara naye sana hapana pauchanzwa kuti pane zvinhu zvakadai as long as azvipira kugara ipapo. Zvabvunzwa naTerezi zvida kupindura here? Ndopindura. Zvamataura izvi murume anefana kugara ipapa wandingatode inini kuti ndigare naye munhu anenge akatozvimiririra iye pachake ane terima chero foja, nekuti munhu wangu inini une rimu wafoja, huni dziripo, pekugara paripo, magadheni aripo. Ndenga ndichitoda munhu anotozvipira kubatsira kuchengeta inini. Iye munhu ndinomuda kwete kuti ashandire inini. Saka mazvigamuchira here kuti munogona kuwana munhu wechirume anogona kubatsirai mumashaya mukadzi wekuti agare nemi? Murume anokwanisa kuti inini andibatsire, angandibatsire, ndinobvuma kuti auye uzeti tigare achindibatsira inini magariro akanaka. Saka imi panguva yamasvika iyi muri kuti murume akauya kumadzimai kumene musisina henyu basa nazvo? Chinhu chinoitika muupenyu wemurume, angauye murume uyu ndichigara naye, asi murume chaiye pachake sezvikaita inini, haungambotadzirire kuti upfimbe mumwe mudzimai nekuti murume uyu unenge uchigara naye, asi madzimai anototsvagwa. Maane makore mangani sewa? Ini ndine 56. Mukadzi wamunoda nemakore mangani sekuru? Mukadzi wandoda inini kuti ndigare naye kubva pa 30 zvichienda kuya ku56 ikoko. Kuya ku56 ikoko. Chero ane vana vake vanekwanisa kuona kuti vana vangu ava vanekwanisa kurima vachibatsira mai vavo vachirima foja zvese. Kudambudziko rakamboitika iro rikazodzokorodzeka zvakare. Right. Dambudziko rakamboitika iri kuti inini kuona kwangu muupenyu, asi dambudziko rinokwanisa kuti ridzokorodzeke nekuti mumwe nemumwe ane mafungiro anoita. Inini dai ndanga ndisiti inini ndini ndakazvida kuti zviitike, dambudziko iroro raikwanisa kudzokorodzeka nekuti ringa rimandiri inini baba omusha. Inini ndisinganyepe maitiro akaita uyu mukadzi kauyoka. Breni dzangu dzanga dzichati dzabva kwari. Muchiri kumuda zvokutodaro? Nguva dzacho idzo dzinedzi ndanga ndichimuda kuti dai aidzokonoka but ndiri kuona kuti ndikutotamba nedzimwe nokuti hadairi. Asi hamuna kumushungurudza here musekuru? Mudzimai uyu handambomushungurudza zvinhu zvokuti iye aneti kumushungurudza kwandaimuita inini ndokumutsiura kuti iwewe haikona kutamba nevanhu vakadai.
vanhu vakadai avandanza kuti vaita zvakati uku. Saka iye aindipindura kuti inini handezveutaura zvekutsiuriwa newe, tiri pamba pamwe chete. Ndaiti ndikamuti dai tanga tadai takadai iye handide kuita zvinhu newe izvozvo. Ndezvinhu zvizhinji zvikaita kuti iye neinini tisawirirana. Anga asingade zvanditaura inini. Asi iye zvaanoda maiteedzera inini. Nditeedzera nekuti iye ari kuona ndaizvibvuma zvanenge ada iye. Asi iye zvandaitaura inini kuti atiite iso anga asingabvume. Plus anga aine mashamwari akawanda iwe anawo pamba pedu. Shamwari dzechikadzi. Dzechikadzi. Dziri dzechirume. Sei maisafarira shamwari dzake? Shamwari idzodzo zvadzaita ndezvokuti waitonzwa kuti uyu ari kuita chifambi nanhengi uyu ari kuita chifambi nanhengi uyu. Saka isusu pategara isusu panga pasina vanhu vasina vakadzi, panga paine vanhu vane vakadzi. Ndichiti kodii wewe dzimai wangu usitamba nevanhu ava vane varume ava? Kusii unotamba nevanhu ava vasina varume ava vega vega? Sei uitamba neuyu ari kunzi aita zvakati nozuro? Noti inini kuvhireji kwedu inini nditori mupurisa wasabhuku pane Tongwanya paya panenga ndiripo, pane jaji wamombedza jaumunda paya nenga ndebvuma ndiripo, kuti ndinova ndine makwesheni akati kurei atitaura kuti munhu anyatsokomwa panyaya yake. Saka ndezvatainetsana izvozvo kuti wewe wafana kunditaurira izvozvo. Ini ndisiti ndirereka kutaurira izvozvo sei isu tisigara tese. Ndinofana kuti uripo semunhu iye asiti azviite. Ndichikaita kuti tinetsane isusu aitombondirova wani. Mukadzi wangu iye haindirova shuwa. Saka manje muri kumudire imimi munhu aikushungurudzai naisekuru. Right. Uneziya chinhu chaiitika paipa ndechekuti nguva inini ndaitozviziva kuti simba rake nerangu paari kundiita izvozvi rake rishoma rangu rakawanda. Saka ndaisazvicha nokuti chikuru chandaiona inini pakugara naye kwataiita anga aine umwe rudo waindikangamwisa kundishungurudza kwaimboita. Nokuti aitaka kushungurudza gore rino iri megona kupera 2 years asingakuite zvakaita paipai. Mukapedza 2 years 3 years paunezoita nano zvimwe paikushungurudza kutiza izvozvo. Saka makore aitofamba. Meza mudzimba muna vamwe varume vatombonzwa kuti auya nerowa nemukadzi wake vanhu vanenge vari vese zvavo. Ndemagariro andaimboita nomukadzi uyo. Ndakukuudzai chokwadi chakakwana nditika mukadzi uyu ndaigara naye inini pamba, asi mukadzi uyu aiita pakuchengetana nene taichengetana naye zvakanaka, asi aiita saane dhimoni rekuti unogona kuti zuva raanokupa bonde unogona kuita pa2 week unogona kuwana kamwe chete iwewe usida pamwe mazuva 2 kana 3. Iye aigona kukurambira izvozvo achiti handizvide izvozvo. Miri wangu inini hauna mahomoni andamurume, asi kuchengeta haiwa aindichengeta zvakanaka. Zvinenga zvakuenderana nekuti mudzimai ane miri unedziya sei, mudzimai ari kukupa rudo wakaita sei. Nokuti kana munogona kugara imimi mumba mudzimai kana nyangwe asi kushungurudza haungakwanisi kuti uwane bonde kwaari. Iwe ukamushungurudza futi haakwanisi kuti akupe bonde kwauri. Zvine izvozvo zviri mudzimba izvo. Inini ndinokwanisa kuwanisa mudzimai kana bonde kaviri pazuva rimwe chete tigaro kana 2 days dzekupumurawo zvakanaka kana 3 kana sondo rese kana achida iye kuti nokuti zvinhu zvihazvide zvokumanikidzwa munhu. Uyezve mukadzi asidiwe kumanikidzwa kuti ita zvakati. Asi pakuti ndigare nomukadzi aneda zvese zvinodiwa pabonde ndepinda.
ndisaka muzone ndisiti mukomana ndikumuda aneshanda asi anehoresana ane mari tabva ipapo iye mukomana iyeyo asakura asadawo mukadzi wake futi eze ndisiya futi ndandeka pamba ipapo saka munhu wechikadzi ari nani nokuti kana akauya ane 40 years kana akauya ane 50 years iye aine vana vake vatadza kuwana kwokugara navo ukavapa musha kuti musha uyu hatirimei hapana kwaanoenda kaneteti ndatiwana pokugara ndechirima nokuti musha uripo magadheni ekurima aripo munda uripo saka kunyange mukomana wacho mumupa pekurima mumupa pekuti anogara iye achita kana nyange aine mhuri yake kugara nemhuri yake achikutarisai achirima achita asingabhadharwe but achizvishandirawo pakewo azviite here anenge asingabhadharwe asi zvishandira anekwanisa here murunhu uyu kubatsirana neni sezvo munoona kuti pandiri panapa panenga pachidiwa kuti panodikana kuti pane rimwa muriwo pane rimwa chibage hatingangogare chete kuti iye ndiyewo aningati angakwanise here kuti manheru endipakandiro sadza nokuti ari kugara ipapo mangwana acho wabika tii uyai mumwe tii angachene moyo here munhu aimbogara sekudaro kusvikira zvinhu zvagadzikana sekuru alright ndezviye zvanga ndanatsotaura kuti zvandine mukomana uyo anopota achiuyawo handini mamona mukomana anopota achiuyawo right mukomana uyo anopota achiuyawo dzimwe nguva anouya mukomana uyo etesi yabika sadza teteja tese sadza rabika iroro ezeenda zvake chitaimi saka zvaida kufanana futi nomukomana uyu watiri kutaura nezvake uyu aida kufanana futi neuyu andekwanisawo dzimwe nguva dzeuteti kana zvake zviriko anekwanisa kutongoti unoona pasina pamba anenge atoendawo saka zvaifanana zviri kusiyana nemunhu mumwe chete watiri kutsvagawo zviri kusiyana nemunhu wechitu anenzi mari watiri kutsvagawo nokuti kana uine mari inini zvandoziva inini kana munhu uine mari kana imimi chaime nemari apa hapana panhu chinhu chingakunetsei ruzhinji rwezimbabwe ndapota zvangu ndiri munhu ari kutambudzika zvikuru zvandichati ndamboona kubva ndaberekwa kusvika mu56 years dzandinazvo izvinezvi iri rateva dambudziko guru kwandiri. Ndiri kukumbirawo kuti mundibatsire. Nhamba dzangu dzefoni i073983762 ndedzine buritsa Richard Mudimu. Ndenhamba dzangu dzefoni.